Mira para ver pedera mambo mdasi. Dia sampai tu kuat. Ini pas macam tu. Mana di bawah. Order. Ini ndonzi Maria makuta muone. Na yangu nakatagala kwa dai pani pamashopu pedu kukutumia kwa zangu kuja sapo sakaenda kukumbira upe kuti tisona matakshop zvinotengesa matirori vanokutengesa vangu vandapuwa nekomiti yanga iripo pekutengesera. Saka gore rapera munana Machi komiti yakabva yati munofanira kuti mubude matirori munotirapisa zvirimwa zvechiyezvi chibva ndati zvakanaka, asi inini ndakabva ndanyora tsamba chibva ndapamupurisa wasabhuya kuti mukatipurisa utokumbirawo pamwe pekuti tinge tichingobatsirikanawo sevana. Saka ndakabva ndapuhwa pedakanongedzerwa ruzi. Ndabva ndapuhwa pedakanongedzerwawo nasabhuku watiti batsikanaiwo muri panze apo. Saka tapuhwa pekunzi takanongedzerwa sevana vese vangwa mumatirori makanzi apo pekubatsirikana. Zvadaro so ndakafunga kutora chibhodi changu chachiri mutirori ndichise panze, asi ndinono wangu wedaiwadzanawo naye orezitawo akabva ati hazviiti hazvina kunaka kuti tise chibhodi zvazvakadini kuti ndibatsirewo nekusimudza structure zvinhu zvine chimiro chakanaka. Ndikati zvakanaka sine mari handina, zvausina mari tati chibatsira naiwo chikubatsirawo kuchera mvura kuendawo kurodha zvidhina nekuita umangu mabasa. Saka ipapapo ndabva tatanga kubatsirana ine ndichichera mvura nekuita mamwe mabasa. Asi chivakwa chedu maopireta takachita takati kurumu yake imwe rumu yake mubvaranda pakati tobva tatarisana. Saka saidhi rakaenda kosumuka rakabva rasumukawo rangu bva rasarawo risinasaopera neumwe wangu robva rapera neumwe wangu ndobva akabva ati ini handichakwanisi kuenderera mberi nekuwaka nekuti ini ndakazoitawo kachansi kekuti ndakazodaidzwa kumatumba 6 kochindira makombeti ndirimupolipo ndadaidzwa ikoko ndobva ndaenda. Saka handisi kuchakwanisa kuchera mvura iya, asi mvura ndakatomboichera pemwedzi nekuenda kuzvitima, asi tichinyorerana pasi kuchererana kwetaita mvura. Saka uyo abva ati iwe hausi uchabatika panzvimbo, hazisi uchaita pakuti ndifurire mberi. Saka pendapedzisira apa ndikonoti ndikapedzisa unogona kutadza kuti ukadhira zvakanaka because mari yagara inotokunetsa kuwana apa unokuita zvokungasadza. Ndikati zvakanaka. Saka iwewe zvawati wasira apa pari kuda mari ndopakabva ndikuda 450. Ndati kuda takaita kuti wakati pandinochera mvura nekuenda kuzvidhina, pandinochera mvura nekuenda kuzvidhina unozohafura mari iyoyoyo yoendawo kuzvinhu zvaunenge washandisa pakuwaka nekumabhirita. Saka pa 450 apa yawataura iwewe wabvisawo mari nekuti ndaitarisa inini mari yangu yega yenda ndashanda yanga iri 150, pamwepo yese yanga iri 300, asi tikaigirasi pakataenda 150. Zvanziro zvozvo handina kungadadi ndaita nekuti bepa racho rakarasika. Ndati alright. Saka iwe uchikubhadhara mari yangu ndakatanga kumupa $50 pamwedzi. Ndamupa $50 pamwedzi. Ndaenda ndizoti mwana akabva azoti akuwa mari yekuregister tine mwana akatofuga nguva yacho achibva aregister. Mwana achizobuda pasawo ndanga ndamupa 150. Saka 450 papo ndakambobvisa 150. Ndabvisa 150 ndakabva ndaita challenge yekuti mwana akabva apasa form 4 ndakuti aende mberi. Saka aona iye akabva atozviona kuti shiwa zvinhu zvakarema, ndopakabva ati iwewe uchimbiwawo $2 pazuva. But pama$2 ipapo mamwe mazuva ndaikundikana mwedzi waifanira ndamupa $60, asi yakazoenda kushota $10 pamwedzi iwoyo. Saka azoya kuti mari yangu yatoita $10
ndopendabva ndati kuiwewe asi hausi kumbondipawo pepa riya randaishanda ndichiisaina rekuchera mvura nekuenda kuzvidhina apa izvozvizvi vharanda wakatoisa mabhenchi mairi tv wakatoisa kwangu mabhenchi acho akatoenda kukaunda kwangu handisiziva kuti tiri kuwirirana here iye ndobva akabva ati iwewe ndinogona kukuomesera ndobva aenda kwasabhuku achibva aenda kubva ataura komiti obva yabva yambotienzanisa kubva atoti vharanda rinoendwa neapa munohafurana nepakati asi iye akabva ati vharanda nderangu ndikationa kuti vharanda nderako sei plus imba yacho wakasiya isina kupera rumu yangu ndakazoenda kotengawo zvidhina ndikapesa usaiti ndikazoisa marata ndega flo yacho handisati ndatoisa ubva wati 450 hausi konoto wandiomesera here ubva abva ati inini ndine zvandinoita zvokuti ndogona kukuomesera mamwedziwo wakabva pasarurwa komiti achibva apinda mukomiti nditresha apinda mukomiti satresha ndobva akabva azoya kukomiti akati inini zvendakashanda ndazvinyora pasi izvi zviri kuda 1000 inova ndati 1000 parumu 1 here isina kupera tikanzi iyo ndo iripo kana ndatokunzwira tsitsi ndokubvisira $100 saka inini handiri kushanda nekuti ndibhatare $900 ndiri kushanda ndichiti ndibhatare $900 kusvika musi wa5 ndandabvisa 300 5 mwedzi wabherawo ndabvisa 300 ndopendakadaidzwa musi wa5 zvikanzi iwewe tatasati mwedzi unoyo unonga waunza ime $50 emakataurana ndikati mari ndiri kushanda siri kutasati pamwe musi wemande ndinounza uyo achibva ati inini handisi kuchatoda kunzwa zvinhu zvakawanda wanda because haatogoni kundibhadhara izvo ndizvo zvikoro zvatovhurwa saka zvendakakuita ndezvekuti ka300 kake aka ngaakude ini ndopwanya chi ndotora imba yacho kana kuti ndinoipwanya sezvinandakataura kumashure ini ndikati iwe ukatora hona wakundiomesera saka ndodii zvikanzi ka300 kako aka woonawo kuti wotangira pake saka ini ndabva ndati apa ndopa ndiri kuraramira saka ndoita sei ndibva ndaenda kumapurisa mapurisa achibva nditi ndiuye kunoku ndiuye ndipoterwa ndaya musi wa6 right imimi yainwa mataxi mwe ari pamutemo anozikanwa here nekanzwa azikanwa saka murwirwa rendiri riga muruhire nelegal structure ndizve kurwirana mbanje ndizve naye ndizve ichi china chisongoda zvese kwamuri kusvika kweso chiri chinongoda kuti maita mukana kuti mutomboshande handisi shandai because izvozvi kanzo inokwanisa kungoyabva zvikabva tochipwanya because hachizozikana mune chamuribhadhara nekanzo hamuna handisi saka mutoti kungwara handisi mutoti kungwara kai kuzotoisa kuzoisa nestructure chinhu chemahara chinoiswa mapuranga mabhanja hachisi zvidhina izvi mautakaonetsa nenyaya zvidhina handiti yakoste zvidhina nechii pachino yachopwanywa zvabatsirei kana munhu akachiro cheichite proper ende ukanzoroka moita proper application handire ende muite proper chi application mubhadhara mari iri kudiwa nechii nekanzuro munyatsa kuita zvinhu zviri pai zviri pamutemo because izvozvi muri kuya kukoti kuno kuti inini nditeerere chinhu chisiri kubvumiwa pamutemo ndipe mutongo manje pachinhu kuti ndipe mutongo wekuti wabatwa nembanje iyi ndokupa mutongo wekudzorera kumambanje yake niniwo ndatoona nembanje kai handizve kuti munouya kukoti nechinhu chamuisa zva chiri illegal kuti nini ndidini manje ndipe mutongo uri illegal wochifamba uinawo manje kuti ndimambo wakandipa mutongo zvinoita naibwe izvi zvinoda kungoti zviri kupi zviri kuseri kwegomo motaurirana kuseri kwechii kwegomo kusvika madii mawirirana chandaikwanisa kuita ambo yava kubatsirai ndechekuti ndokwanisa kutaura necommittee of 7 kuti ikubatsirei kuti muite sei mugare zvakadii zvakanaka mushande zvakadii zvakanaka mari mudzorerana chii zvakanaka muchishandidzana imi muda mari uyakuda mari but kwamakuenda manje ndikuti ndini nokutaura kanzoka kutongonyorera tsamba izvi mande makuseni 8 o'clock inenge yasvika zvopwanywa haposi hapana chiri pamutemo pachiripo mukuwirirana chiri chiri pamutemo
asi chiri kuita sei, chiri kukuraramisai. Anga muzona kambozoruta kuti muda ndibatisa mbanje ini. Topazwa zvese ka topazwa zvese because toramba zvatokonzera imwe yatokomiti yacho. Iyo panyaya uri papiwo. Ini ndiri mwana wangu mwana. Uichi Muzukuru. Muzukuru. Right. Izwa kashamwana. Tinokwanisa kuita Tinashimakoka. Tinokwanisa kuita conclusion ka. But conclusion yatinoita ka. Izoisa kuti pamutebho mumwe munhu muite nzara. Iwo pako wakadini uri kuguta. Because kwana committee of 7 yakabvumira izvozvo. It means kuti wakaona zvinobatsira chinhu. One. Saka turi kana vanhu vachibatsirika ka. Ngavabatsirike wawirirane. Ngavawirirane vachibatsirika. Anditi noti zvoukana. Ende ukatona parotozi vanhu vanotokana ka. It means pane chiri kubenefitwa. Vanhu havanokani mahara. Because zvinoitika ka. Isusu tikatoziva kuti pane business man. Tobva taita vatapwanya zvenyu. Tobva tatora mapepa isusu. Tobva taoka zvedu. Saka zviri right. Kake chipiri kyotanga ndakabva kubasa nditika ndichirangwa ndoenda waikundishanya kya ndasvikira uya abvisirwa mapoto pamoto vamwe naitokwata nekomiti akinzi uruvhara na8 na9 but yaivhara na9 but vanhu vane mashoko inanovhara na10. Izwa shamwari komiti yokaita iri kuzvipa simba ravasina. Komiti haipi munhu license yekurana shop. Komiti haipi munhu license yekurana bottle store. Unozinzwa? The next thing chauchanitaura ndechekuti muri kutobhadhara mari kukomiti. Kana mabhadhara rekwendini? Kana mabhadhara mari yacho kukomiti iri kuenda kupi mari iyoyi? You are now prejudicing council revenue yaifanonga ichidi each one. Maakutora imwe manje. Because kana makutopa vanhu makutoallocata mastenzi emashopu ndi makutokoleta nemari dzacho. Saka council yozowanei manje? Mari yamubhatarisa vanhu mimi. Pamusoro wechangamano zita rangu ndinoitwa Florence Tawo. Komiti payakafomwa yakafomwa nyaya iyi yangu naMaria Makoka yatova pakati. The fact is not about nyaya pakati. Nyaya iri pekuti muri kutambira makobiri maatambira mufisi. Because hamuna right imwe yekubhadharisa vanhu mashopu. Mari panoitwa mameeting ekupimira mari idzodzo pakanzi parudiwa mari dzinoshanda pakanzi parudiwa How often do you hold this meeting? Munoita mameeting yakangani pamwedzi? Zvinoenderana, maybe twice, thrice. Andizvo. Twice, thrice. Wamune muchitengera madhiringiti aya? Vanhu vanenge vari mumo ndogona kupa muenzaniso kuti panobva kana kuti vanhu vekwaDC pavanouya konzi pane meeting kana kuti yevanhu vese vanenge vari mumo. Ini changu kuinstructwa kunzi mudura mune mari here? Mune mari. Torai mari, tengai zvakadai. Handisi ndenge ndichimeka madecision. Ora tomboti 6 months yapfuura hapana kana meeting. Apa mari, how often do you collect this money? Mari dzinokolektwa pamwedzi. Pamwedzi wega wega. Mari $10 patax shop. Patax shop asi havasomeswa. Matax shop arimo mangani? About 15 matax shop. 15. So it means you are collecting 150 every month. Saka kana mutenga mapeps, mutenga mapeps nemabhanzi but $20 zvinokwana. Because mapeps guys $3 for $3. $3 for $3, it means for 100. Muda mangani. Mapeps mangani. $30.
guys. Saka hiyo zimwe mune mali. Committee of 7 inoshanda nedirect. Pamwe pacho vanhu pavanenge vachiuya kupanga haiwa mota ndo dzimwe mari dzacho dzinenge dzichishanda. Aiwa, but is very good. Nasi mauya mahaya motikari. Nasi tashandisa mari yangu. Aiwa, ndizvo zvato. Asi vanhu vanozviziva kana mukuenda kudare munoshanda mari iriyo, home iriyo yekuhaya motikari. Do people know? Izvo vatoda maudita. Aiwa, ini chandoda chete. Internal arrangement, but intentional arrangement yenyu handizvo ngaiite maboundaries yekuti zvimwe zvamusingafaniri kuita don't munosungwa munosingwa mahara. Pamwe pacho munotandisa image dzezvinhu chine chakaiswa nehurumende kuti chibatsire vanhu, because committee of 7 i-government organ yakaiswa maresettlement kuti ibatsire nenyaya yekuti kwaimbonzi hakuna masabhuku nemadzishe, but now that masabhuku nemadzishe wako handiti zvakufanira kushanda hendi nehendi nechi nemadzishe nemasabhuku handiti kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Dai munonditaura kuti mari iyoyo kana iri $150 per month, it means pagore munokwanisa kutoti every ward muchitocheresa boho, because maboho that's about 800 to 1,200. Saka it means kuti kana dai makatodaro muntu unitaura kuti mamboka mari yedu yatikukorekwa pamatakishopu yedu boho number 1 up 2 ne3 nechakati ne4 zvatoita itoriko imwe mari iri kuda kutoenda ichinobatsira imwe project yekuprimary yange iripo yemachera yange iri yemapaipi angachida kubatsira. To me kana muntu araizvo it makes sense, but it's blood money. Ndo panenge yangu ipapo. It's blood money because you do not have the authority kunge makabata chi mari dzo. Ndo panenge yangu kuti hamuna mararamiro yekuti mubhadharise munhu nekuallocate munhu pekuisa storo. Saka ndosaka pakona apo ndikuona tumastructure tikubuda pakona pekupinda mupinyo pakona apo ndikuona gomo rese dakukupiwa nesinuka mugomo ndini inini private property nzviro wandakaita private ndipani pagomo wezi yatizokwai haigavheni nekomiti inogavhima nani kuziya ungati president ipresident munhu here mudare wasabhuku handizivi kuti private property yani asi haigavheni asi ndiri kuti ka zvamunotonitaura ka ndosaka ndikuona kuti these structures dziri kungonyuka kuti this is the reason kuti pano vari kutozvipa basa rekuallocata when you are not supposed to do that. My point ndeyekuti zvimwe zvinoda council, invite council ite sei iuye yoita yopawo nemapepa people operate zviri pai pamutemo, because mukaona last time the reason why matakishop akazopiswa pamhiri pebridge papolisa it was because mapapers iwawo matakishop iwawo pana vanhu vaitokolekta $3 from every takishop every day, but mari iyo yanga isina kuenga iri kuenda, and by so doing you were depriving the council mari yaifanira kunge ichidii ichiwana. Ndosaka zvakazozi bend down everything, muite zvinhu zviri proper, because hamungati mukanzo unoshaya vanhu vokubhadhara mari, but mari yepawiki chaiyo ikwanisa kubhadhara mawiki azepakanzo, but mari iyo iri kuenda mumakovers e1 ukona nyaya chebhadhizautaura ndopanokuedza kutaura izvo vamuri kuita is an internal arrangement which is good, but zvimwe zvacho zvamuri kuita handiti people will say it's good matengera chikoro mapaipi nechi mazotengera chakati maisa boho maita sei, asi kozozi mari yacho makamboiwana uko. It only takes one person to end up council kutaura ndikubhadhariswa, you have been paying mari for the past year yetaxo ndichibhadhara kuna ndikimari yatonyanya, because council chete ndiyo ine authority yekuita sei yekuti allocate nekuita sei nekubhadharisa vanhu. Ndosaka ndoti mimi wakadzi imwe dzokai kumba find each other sekutanga kwamakaita sei kwamakaita sit down, mapayments ari juu manje bhadhara yemapayments ari chii ari juu,
musajambe musasvike kuti munhu anodii anobhekana handizvo ine mugare zvakanaka asi muchiziva mukugara menyu kuti zvatiri kuita hazviri pamutemo ba handizvo kutozoti vanhu vauye panapa tatotadza kuwirirana. Ndakasvika pekumuti ndipe $2 pazuva. Munhu anobika sadza anda bhizinesi rekubika sadza ane rimwe shedhi rainapo rekubika sadza. Chirondirwadza ndechekuti imo macho imomo mandakamubatsira namo anomushandisa urara iri kurara hambana bhizinesi raari kuopareta imomo urara egere asi anomushandisa kurara omupa makuseni oenda kushedhi kwake uku kwaakaaloketa obika odzoka manheru orara. ndosaka ndati treasure is wataura ndikuti go back kune zvamakadii zvamakataurana. Kana mari kurara muri meni kuti muite sei mebusiness ngamuite business mukwanise kuzvibhadhara. Noti kuti murare munofanira kutengeswa maswiti yorara. Handiti it becomes very difficult now ukazotaura kuti ndikutadza kuona mari because munhu achati kana uri kuraramuka ini ndi kuti tafanira kuisa makokora kuti utengese makokora ndizveri mari imo macho mandiri kurara macho imomo ndanga ndisati ndapedza sekuti umwe wangu akazosiya musati mapedza ndakazopedzisa ndisamarita kwasara kuti ndichiise flow nemakaunda ndozvika zvangosara. chiisai flow nemakaunda mubhadhare mari iri juu yamunofanira makokubhadhara. handiti nyaya ito tanga taiendesa kwasabhuku yatongwa yapera ndobva ndazoguma pakuti hatisi kuwirirana zvinhu zvaakunetsa. Ndakatora mari yaanga akandipa anga akandipa 200 ndobva ndatora mari ya ndobva ndamudzosera ndikati mariya chialoketwa ako pangu nekuti taane gore tichingonetsana chinhu 1 handichazivi ndokunzwisa kusvika papi pekuti munhu chaiye anonzwisa anosvika pakuti $2 pazuva but uri kutadza kuibhadhara asi sadza uri kubika huku ndikutoona uchicheka. Ndakamudzosera musi wa 5 September ndakamuyerengera $300 ndikamudzosera. Saka iyo zvokutaura kuti hauna spirit naye zvinoreva kuti inini handitorina kana dhora rake iye atone 1 month kuti achispina mari yandakamudzosera peacefully masignatures aripo akasaina ini ndikasaina pamberi pasabhumuto zvese hapana chandakatora ndikaisa muoko mangu hapana zvese ndaenda ndinoti even first day raakatanga kundipopotera nenyaya kuti $2 anga asiri kubhadhara ndikati mariya ndichikuteera nema$2 here ese $2 here. Maria, still rolling. Maria, I'm going to go. Maria, I'm not going. Ndakamboya kotaura neyangushati. Ndanda kufananidza newe ukunyora bhuku yakuvhara magirema awo iwo kupimira kuti akaenda wakomana waya uchivharanga ndimiriye kuti saka handisi gongo alright saka iwo kuti partnership muchiri kudai ndakamudza kuti rega hangu nditsvage munhu anogona kundipa mari pane zvinhu zvandakashandisa iwo chialoketwa ako pangu ndozvandakaita ende iye wachona haasi kutaura chokwadi kuti chakaita kuti ndisazopedzisa kuita finishing yemukati chaive chii. Zvakanga zvatanga futi nechitsotsi. Last year ndakatenga chibage kwavari 52 buckets muna May chiti gore renzara ndikatora ichi ndichengeterei chibage ndakatenga kwari ndikatenga kuna mai vake ndikatora ichi ndichengeterei pandanda kuda chibage changu muna paya pa 4 franc ndakati mwanangu chibage hakusisina ndi mai wacho zvikanzi kwasarwa 20 buckets but zvakandishungurudza kuti vanhu vandoona everyday kana dai vangu kuda chibage vakadii kutaura kuti Florence chibage ichi unoda kuchishandisa here kana kuti mboishandisa here masosa yari mumastenzi evanhu vemalocation here kana kuti chii chiri kunatsa handisi kunatsa kuti kuti iri munhu here
iri no man's land iri pachii Ichi chaizvo chaizvo. pachi Saka iwe $2 uri wadai. machi Madhirori pasisina paingabhadhira shedhirimo. estate land ndo zvandiri kutaura Saka iwe uri kupinda papi pakutorawo $2 kuna aiwa uyu zvaakaita uyu neuyu wakaita arrangement yekuti instead yekuti patapiwa necommittee of 7 tishandire instead yekuti tiise magwanja nechii kuti mabhodhi ngatiwakepi pane structure toshandira mupi imomo tiri pamwe chete. Uyu ndobvaisa mari yake kuwaka structure wawirirana nekuti uyu achadii achadzosera mari iyo 450 andizvo pakuti tidzosera 350 akunetsa kubhadhara 450 ya ndeuyu manje mubona. Saka nyaya hapanapa yayekuti uyu kana watadza kubhadhara structure yako ndakupedzisa mega structure chitsvaga hako pamwe oraiti because iwo nena tichadii hatichakwanisi kushandidzana. Saka uyu uri pa 300 yanga ambobhadhara kupasara 150 uyu akatomudzosera 300 yake $2 pazuva mapleti 2 esadza. Saka teto Pamusoro changamiri. Mari iyi yakazoenda kuwanda kusvika pa1000 achibva azobvisa 900. Saka pa450 ndanda kutoti ndakupedza asi room Izwai mai chandokutaura ndechekuti it's very easy for you to tell kuti uri kunyeperwa here kana usi kunyeperwa because building material price yakafanana kwese. Unozwa werenga marata aripo kuti marata aripo mangani mari zvidhina zvakapinda apa zvingani simende yakapinda apa ingani river set imari labor yabirita imari then you can see your total is very simple. Why is it that you want to wait kuti utaurire? Why uda kumira kuti utaurire kuti figure yapakati? haana kuzopedzisa marata ndakaisa ndika parumu pangu ndikapedzisa ndakaisa 7 marata ndikapedzisa mamwe macourses 10 anga akasara hapasati patova nefloor ndo ndakatotenga floor for the structure iwe usina kuisa zvako izvo chimbokaukuleta kuti izvozvo zvacho zvazvimbori worth how much ndopanga muchikwanise kudivhaidirana kuti nezvirapa iwe yako imari yakati imari because onaka ini chandikuona dambudziko renyu paririka ndepekuti land hamuna kutenga andizvo makazishandirai apo andizvo saka kana musina kushanda land chamutanga kuita cost yenyu ndibhiridha nechidhina neivhu nechii nemvura nechakati newindow frame nedoor frame ndo panotangira chii cost yenyu. Saka you telling me kuti mutadza kucalculate door frame ini mari yakati kuti muite total cost. ndopanga akati 450 Ndiri kuti inini izwai mai musarilaiwo kuti anga akati ndiri kuti endai motarise zviripo kuti zviri kusvika pamari anditi maenda kotarisa kuti zviri kuita mari ndopamunokwanisa kuzoya neargument yekutaura kuti chamungani mari youtaura kuti 1000 haidi haiti because zvinhu zviri apa cost yacho imari yakati ndizvo zvese izvozvo zvakaitwa after azondituka ndamuti 450 yanga iri yekuwirirana kwedu ndo chakazondisimudza kuti nditi nyaya irege ichienda kwasabhuku yanga iri nyaya yekuti tatadza kuwirana pama$2 akanditukira 450 ndikati it's okay regai tichiita bill of quantity chaiyo ndokunga nyaya yakapinda mudare rasabhuku ka3 kanenge ka4 achiramba 450 yacho vadare vasabhuku vakauya vakaverenga zvidhina physically kudai bhiridha akashanda akashedzwa sekuru ivavo vakanyora bill of quantity rake zvese kubva kumadoor frame kusvika kuzvidhina haana kana chidhina chaakaunzwa mapuranga ayaya chakamira anostrecha kubva kwangu inini oti vheranda raari kundinyebera ake kuti andakati vheranda nderangu izvezvi kutuma munhu munotonoti plastering ine demarcation ekuratidza kuti saidi iri nderake saidi iri nderangu ini mabhenji ndakatongoisa ndichiti tiri kutoitira isusu tese handina mutsiva ndakabvomudza kuti pane zvichaitika kwauri kana kuti chii zvese zvakaitwa bill of quantity yese yakatoitwa iye vaachitanga kuchema chema ndio zvinoitika tsitsi dzinositsirira zvese takaita ndio zvazvinoita saka anyway iyi nyaya ikai chairman wewindian wekomiti man manyakurimwa right
mina itono ndingaona sei kuti nyaya iite sei ipere because hapana nyaya inchaipa hapana nyaya hapana nyaya chaiyo hapana murungonetsana iyo kana pane zvimwe zvamabudisira nawo yenyu hameno noti yebuilding nenyaya yecost handioni chiri chinhu chekuti mungavhura kuti murungonetsa nenyaya yecost kuti chirapa choita mari yakati bhadhara yakati kutoshupana izvozvo isaidha marelations enyu aenda sawa because of certain things iwo anga agara akanaka obva azoenda kushandiswa nechimwe chinhu maybe yes baba inonzi garikai kamwaka garikai kamwaka ndiri mukuru wasabu panyaya yekutaura sikana tanga ndiri mukomiti pazvakaita wanga wari muchishedhi chaida kuitwa GMB ndobva zvanzi ngawabvemo ndobva tawabvisa shuwa izvozvo zvamuri kutaura muchangamiri chokwadi takaita yekuba kana pakazotouya vana mukubva waitoti ai vana kamwaka zvamuri kuita zvikataiva tabvisa vana mukati mutaba but tawapa isusu tichivaudza tati chero musi unouya even kana lenzi kana kanzuro ichipfanya zvinhu izvi hapana panokomplainwa nokuti zvinhu zvakadini zvamaita zviri kunze kwemutimbaa zvatiri kuita handitaba izvi wanavo vameno mabatiranero wangu wakaita wachishanda kasi wakazoenda kuonetsana pekupedzisira pacho ipapo ndipo pakaenda kuonetsana wanavo wanetsana wanavo takagara pasi sabhuku na sabhuku na chairman Nyakuremwe mai Nyakuremwe ndobva zvada kuenzaniswa pakada kuita kunga pakambo pane maagreement akatosainirwana pasi sorry zvakatosainirana pasi pakubakwa kwaiti no it's okay ini chanduda chete ndekuti imimi kana mukuziva nyaya iyi zvakanaka chanduda kuti muite muchidzokai kuna sabhuku ani mutoo handiti chanduda kuti ndizive kuti wachiri wawiri apo wachikwanisa here kushandidzana kana kuti chii kwete kana wasakwanisa kushandidzana chiendai motsvagire uyu pamwe pekuti aitewo zvakare chii ari ega endai motsvagire uyu because hatingamanikidzwa vanhu vasawirira nokuwirirana because ndaona kuti pane mari apo pane chii pane zvakawanda zviri kuitika zvimwe zvacho hazvisi kutaurika hazvo asi ukazwa mukadzi akutoona kuti building iyo kuri kurara imomo unogataura zvakawanda hazvi nozobuda zvese asi unogataura zvakadini zvakawanda ndaikumbira kupedzisa hangu kutaura zvaari kuenda kuita ngezvekuti kuti pasvike kuti vanhu vazosvika pakuzoti nyaya dzisvike dzaakuita masamoni pinge pekuti pekutanga vakavinga mabhadhariro aifanira kuitika akadhileya mabhadhi mwedzi yacho yakatonyorwa itorimo zvaitonyorwa navasabhuku raitwa zvakanonoka kuitika vakazowirirana futi saka pakazopedzisira apa ndipo pakazogarwa pachibvunzwa uyu wangu muzukuru wazukuru wangu wese kuti apaukama wakabvunzwa kuti kweveve uchikukwanisa here kuenderera mberi nekuita zvino kuti mwako akukomplaina uyu anga akubudisa poende kuti ndaifunga kuti shamwari chimbobva hako nditsvage munhu anoisa mai kuti mari yangu idzoka kana mari yangu yadzoka wodzoka muimba mako sabhuku mutoo akabvunza kuti uri kubvumirana nazvo here musikana zviri kutaura musikana akati hungu ndio last solution yaakabvuma wakasainwa akati hungu ndiri kubvuma right akadzorerwa mari 300 kuti yataurwa iye yanga iri 200 yebuilding ne100 yehuku amene huku dzavakanga vachikweretesana here pakubika waita ndiyo yakabva adzorerwa iyoyo mari iyoyo adzorerwa kudaro uyu musika uyu wangu muzukuru akati kuna sabhuku mutoo ndaikumbirawo kuti ininika anganzi saka unokwanisa kubva nhasi here zvakanzi ndaikumbira kuti mangwana ndichambotsvaga imba yekuroja kutaundi abuda kumangwana acho ndio pakazofonerwa sabhuku mutoo nemupurisa kubhesi achinziwo mutoo wadzinga munhu mumba sei kuya kuno samutoo akati sabhuku akati handidini bandu imi huyai kupi kuno saka ndipo pakazopiwa gwara rekuuya futi kupi
kuno uyu wangu muzukuru ndo chimiro ndo zvinyorwa zviri zvitori zvinyorwa zviri chiendemo gare pasi ini zvandoita chidaidzira miti musi wechinganhasina Saturday ndokutumira mukomana wangu pameeting pamuse Friday. Yes. Friday na 12 ndinokwanisa 2 1 o'clock not see nyaya yedu yapera iyi.